Right, zvinhu zvinondifadza strike kana vanhu vachiramba vachidzoka so sematauro vari kuita so tai mambo ndadzoka neresults yangu. Zvinhu zvinondifadza because zvinhu zvanenge ndichitarisa kuti zvinofanira kunge zvichiitika. Saka zvinhu zvakadai so aiwa ndinoita aiwa tichiri kushandiswa. Ndinonoti pa2 days dzongosingabatike panobasa kuti mambo ndida tuposte. Because pana vanondifonera vachiti mambo aramba muchiposta mabasa timboona mabasa muri kubata nesuwo kuna mwana vanoti vachita mambo todawo nemedia kuti vatitore mavidheos edu isusu kuita kuti vari kuzviona izvo vazodawo kuzitikitiwa zvipi izvozvo. Saka ndakaradzia stai vangosingabatika patrai right. Muri yeZimbabwe vanhu vaichema chema kuti Mambo Mutizi ende vaite YouTube account takavhura ende makaratidza rudo rwenyu. Ine 6 mavidheos yane 1000 followers. Right, Mambo Mutizi, nyaya iri panapa yakamira sei? Inatira pandakandotaura nekuti vanhu vacho varipo ndo vatidedza mino media. Vari apa mai vangu vatare nyaya yavo ndo vaina vanhu vava. Ndivapi? Vakamboya pano. Alright, makadii? Nyaya yakamira sei? Murume wangu uya arapo akanditiza achidanana nehuri iro rirapera. Huri yacho nderipi? Iro rirapa pokuti akapfeka t-shirt yewaiti ndohuri rakadana nemurume wangu. Ndakamuona asina kana chinhu achitotambudzika afirwa nemukadzi tikafambidzana tikadana aona kuti zvinhu izvi akuwana zviri nani akuprofita. Ndini ndakamuita kuti apinde chechi. Murume wamukutaura ndakazoya uya ane rasta ndimadzibaba anotoprofita. Ndongotsvo takazoya kuno Mambo Mutizi vakandibatsira. Uyu muhuri ndakazoyaida kundikumbira wariregerera ndosaka tati handi kuno kwandakauya. Paipamakauya paya mai makatara mandatorera murume wangu inini nemunhu wekumasoyo kwandainamata. Tainamata tese saka makandipa zita rake ndakakupai ndiye andakagadzirawo. Ndiyoyo saka chii chikiitika paari taure ngataurega naizvo ndiava ndowapi ndeava. Alright. Mimi ndiano yenyu mwana ndi ndiano yenyu awa ndi mai wangu. ukamenya wakamira seya? Awa ndi mai wangu ndi mai wangu munin'ina wa mai wangu inini wakandibereka. Awa ndi mai wangu uyo iye handadzi yangu ndiyo nemutera. chii chaitatumire pano? Ini chiri kuitika ndechekuti Ndokumbura mutaurisi. mukaka wangu inini wakazvimba uye ndiri kunzwa pane chiri kupinda kunhengo yangu asi chiri kutanga chiri kufamba handisinkunzwisisa kuti chii chiri kuitika plus kutanga kuri kubuda honye zviri kubuda kwandisinkunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Alright. Ndimakafona makati Mambo Mutizi Ichokwadi ndiri kuya ikoko ndakanzwa kuti ndimakandigadzira ndakati kana ndinda kugadzira uya munhu akauya pano kuunza strategy yadonitensira ndinonga akanzwa kuti uya akauya papi pano akuda kundifona dake neveseri. Alright. Andikunzisa ndakati aiwa iwe weti uya pano nemunhu akakugadzira ndo ndikwanise kukuronera because mhiko yako inenge ina uyu. Saka iwewe nyatsi yako masamu ako akazvimba. ichokwadi Ari kuda mukaka. ari kubuda zvinhu zvakaita kunge zvichena so zvakaita kunge mukaka. Kawaziva seti ndiakugadzira kwadi kumbofamba pamwe amene pama dzako dzikukuroyazvo waita unofungidzira munhu anopomera munhu rinoziva zvinoitika. Pamwe makagadzirwa neumwe munhu. Plus chanditoda kunzwisisa ndechekuti maiziva here kuti rasta waya nemukadzi? Ndaisaziva nokuti akanditi nini mukadzi wangu akafa. Saka pandakatanga kudanana naye inini ndisitoona wangu murume wangu akazotofa kare. Saka pandakatanga ndakatombomutsiura kuti siyana nemurume wangu taipinda chechi tese ndikati siyana nemurume wangu taitopinda chechi tese ari muimbiri aitozviziva kuti nditori ndimadzibaba angu nekuti ndakatombomutsiura kuti siyana nemurume wangu akaramba. Sika kwakunyepako ngataure chokwadi ngasadari chokwadi ngambovaidi. Aiwa anambobvira akambonditaurira rasta yanga aitotaura achitoti handitori namukadzi ndo mataurira aindiita. Asi awa maya kuti maipinda chechi mese ka? Chechi taipinda tese asi ndaisaziva kuti mukadzi warasta akati nini handina mukadzi. Mai itsodzi chaiyo pane waiti mai anoitika naiwe ndiani wako? Ndadzi yangu. Waizvisiya kuti ndadzi yakadani murume? Murume yakauya achiti handina mukadzi vakauya achitondiita tondizi wano waitonditi uyu ndiye murume wangu ndikati ndo ndiye murume uyu haana here mukadzi kuti mangwana zvichazonetsa. Iye akati aiwa hati
akati aiwa atsana nani ndinati mukadzi nhasi unoenda kuzonzwa ndozviitika ndikati kotsana ngwani zvangu amboti hamuna mukadzi ko nhasi unoti ndezvipo zvabuda zvama kuti mune mukadzi wenyaya kuti ane wana akade wana ari kutambura chichi akatosiya mukadzi rasta chii chikuitika ya mukadzi shuwa ndakasiya ndikatiza mushure mumwe ndachiwa amai wagere apapo asi kana pandiri dambudziko rero ndikusangana unaro panhungu yangu usangana kuti sindiri kufambiwa munhungu yangu zvinenge zvitorwadza ndiko kuti mazira andikuita matara kuti ndo zvavari kunzwavo saka zvinoti dambudziko reshe rimwe chete asi amai amakatanga kana kupa pamasowe pandainamatira vanhu waisasiya kuti nemukadzi amaya ndakaunga ndawanyepera kuti handina mukadzi asi vakazozviziva nokufamba kwenguva wazozviziva wakatombotakudzana nemukadzi wangu iye wachidzisiyana wapindwa zvakashata hongu asi nhasi wakutika hawasi kuziva toenga nemukadzi wakazozviziva papera nguva tichifambidzana saka iwo uri kunzi iwe ngwatiza musha iwe rasta ngwatiza musha wake enda wasiya mukadzi uku nevana waenda kunogara namai avo hongu saka apa inotoda kuziva kuti iwe mukadzi wako uri kumunda here kana kuti vachamuda naye amai mauya nani naye mambiya ndianonyaminayo muningina wangu nyaya yakamira seya inini muningina wangu ndakatouya naye kwamambo Mutizi ndakakuonai taona kuti muningiri murume wake anetsa because murume wake akangoenda akasiya vana vasina kana chikafu kana chii inini pamunotoona ndotoenda kubasa ndotoshanda ndikutomuchengeta pane chikafu pane chii murume wacho aenda ini ndakaramba nawo nemurume wangu ndakasiyawo musha ndakazogara nemuningina wangu saka ndakasvikirawo murume wake aita se aendawo saka sofa ndosaka takazouya kwamuri mambo kuti mutibatsire anga atinetsa murume. Alright Tsano, ndine mubvunzo wandinawo. Tsano yenyu vanga varoorera. nawe ngwasati varora panguri kuchaya munhu aingouya aitotengo madringi titi ngomwa toti Tsano ndoti Tsano nditovhara ndoti hanzadzi yangu yaroorwoje nemurumeyaona munhu wekugara naye singatoziva kuti murume uyu itsotsaitenga chikafu zvakanyanya siri nekutenga paita chikafu naitoti aiwa ndazoona mukwasha chaiye ndisingatoziva kuti ndaona mukwasha ane mukadzi wake kumbake sikapa muri kunzwa sei asi Tsano achanenge tsotse because avaitodya mari munhu achitambudzika kune vana dya mari hanzi ndaisaziya tane mukadzi saka patsotsi nderiva patsano nemukadzi boyfriend negirlfriend rake because girlfriend iri kuramba kai kuti ndisingazivi tane mukadzi but amai autaura kuti ndaine matani yake masoro amai pakapena vachemawo mukaona bati waitiji hawaiti murume wangu ndibatsire mambo murume wangu atiza ndakuchengeta ndigawana ndiri mumwe chete murume atiza aenda kugirlfriend ndangosara ndiri chete nevana hapana mumwe munhu ari kwanisa kundibatsira maituvepo pawakasvika ndogara ndiri mumumu wakasvika wachibatsirwa ndaive ndiri mumumu alright wakabatsirwa wakaenda sai zvino ndikunzwa kufara ndichaona wadzoka nekuti izvino wadzoka vasingacheme pawakauya waipisa tsitsi mambo haunabhadhara mari yenari yakakwana kaamai shoma sitere vachichema chine mambo ndine vanhu haanabhadhara mari ndikamabhadharira mabai kubhadharira mari hanzi mabhadhara alright cheme musodza wabhadhara mime musodza maya vachiti ndochengetwa nasisa alright rasta zvakanaka izvonoitewo apa ndakutokumbira kumukadzi wangu zvandakaita kuti inyayani muchanoitonga mega kumusha kwomukadzi wako amai avo kanoda kuripwa kanodere semutaurira ini ndikukusunungura uya auya nehama dzake auya nanzodzi yake auya namai vake anditi yaonana munhu auya naye auya nasisi wake saka indanangosununga matambudziko amusangana vandiri kuona because makaramba muchanga muita zvimopesera matokuwara kamuchose. Alright, mambo, pane pandaunzwisisa. Mama kutoziva here mukwasha? Hongu mukwasha nanda kutomuziva. Nokuti aitotiwo kana tikasvikawo taitengerwa zvataida. Tisingatoziva nemukadzi. Saka ndakatozoshamisika mwana akutofona achiti mama kumba kwangu andogara budizvo. Akati mama handisi kunzwa zvakanaka. Saka ndobva ndauya ndichimuona paanogara.
achibva atoti ndobva ndazosvika kuya ndokuona kuti ndozviri kuitika paari, ndobva tambofamba takaenda nzvimbo dzakasiyana siyana achingonzi wakagadzirwa nemurume uri kudana nemukadzi wacho nandi ari kuita sei ari kugadzira, saka takambochinja tikati pamwe hameno pamwe zvimo pataenda futi pamwe patazoudzwawo neshamwari dzatotamba nadzo zvakanzi timboendeshi pamambo Mutize tega ndobva ndopatazosvikawo pano pamambo Mutizewo zvikanzi nyaya yenyu haikwanisike muri mega. Alright, munofanira kunokumbira ruregero kune mukadzi makatadzira vakatadzira. Alright, ndosaka tiri pano. Makazomboedza futi kufona? Alright. Pazvashaya basa? Zvakashaya basa. Alright. Saka kumaprofita zvitadza? Zvitadza. Famba kwakawanda. Hatari. Mukadzi kana taine hazvipfubvunuke kunhu. Kana uyo mukadzi asipa ndio asunungura zvisunungurike. Because ndiye akaombera nadzima wake ndiye anasa zvakataura pandakamutitaura zvavanofanira kusvida zvavanoda. Alright. Nekuti panochema munhu adzima wake anonga achitoona. Adzima wake vafari. Saka kufamba kwamudarira hatari. Ndokunge mukadzi uyo aripo. Ndiye achasunungura rastawa. Nauyu. Uyo ari kunzwa unoti zvataura. Ari kunzwa sezvinozi kune chinhu choda kubuda nekumagara. Ukachinza sari kupindwa nechinhu kunengo kwake. Achinzanga ari kufambwa nehwinya achita sezvonzi kana akuenda kutoilet aita sari kubudisa zvinenge zvasikundisa zvichena zvidiki. Mazama akachita akazvimba aita akadzvanya aita ngari kuda nenge mukaka wakora. Chandoda kunzwisisa futi mambo. Rasta uyu ndewechokwadi here uyu? Kutomborofita? Kuprofita noprofita ngotichi kwake. Kumasowo ikoko but pane manje hazvishandika. Pane hazvishandi. Kana chiprofita ngaasunungura. Aiwa shuwa mama ndizozo kuti zvotosvina mazera. Ndakambotozamawo kuti ndizvibasirewo ndega inini negirlfriend yangu asi zvakashaya basa ndikatoenda kune mashamwari anoonawo asi zvakashaya basa ndosaka mana nhasi unotauya pano. Asi mudzimai wenyu munomuda here? Mudzimai ndiri kumuda nditoshayiwa ziva kuti chii chaiitika mazuva andaifamba negirlfriend yangu kana kuti kwakuri kubikirwa mushonga here handichaziva asi mudzimai wangu ndiri kumuda. Murume muchiri kumuda? Ndakava ndiripa vese negirlfriend yacho. Mashoko amurava kupa mambo Mutize ndekuti chii munguva ino? Mashoko andinoda ndinonga kuti ndida kutenda pane zvavakandiitira because ndandanzwa kushungurudzika. Dai pasina kuti zvoni mambo Mutize pane zvavakandiitira pamwe dai vasina kumboya vachiramba vachingofambidzana asi nenyaya yekuti mambo Mutize vakandibatsira ndosaka tauya panapa. Saka inini kuti ndidzokerana navava babava vanofanira kundiripa vese negirlfriend ravo. Baba, mashoko amuda kupaona mambo Mutize ndekuti chii? Aiwa ndotinoda mambo Mutize kuti ogara dambudziko ranga richiitika kumukadzi wangu aane mufaro mumba make kupanhasi. Ndandichiitawo izvo zvamiriwo kupanhasi sezitaya kuda tisunungure pano pambo Mutize vachiti kuti tatichiita ichi negirlfriend yangu. Maukumbira kusunungurwa? Kusunungurwa kana ndasunungurwawo ndo ndichatenda sei mudzimai wangu tadzokedzana mukati pamusha wedu. Hatari. Mambo. Ini mashoko ekutanga ndataura kumukadzi uyo ndeyekuti iye mukadzi uyo anobhadhara dare rangu mari yandaida. Alright. Akanditaura kuti inini mambo muchabhadharwa nauyo kana auya. Ndakandichindipa marenge dai akachema. Washaka kwamna. Saka akapedzana nomukadzi uyo. Rasta nomukadzi girlfriend ndakamfanira kuti ndipawo mari mbichana. Pai mari mbichana. Muri kubvumirana nazvo here baba? Hongu. Tobvumirana nazvo. Nokuti ita basa pati kuti mukadzi uyo anga asina maro. Alright. Anga atoomera kuzofungidzana. Ukona hatari EID yakanzi inspector iyi. Ukona patadzisa kwanzi inspector. Haiwanike ba EID. Saka awa profita hapana chavanogona ita. Ini ndiri inspector kuTM Business Nut. Iyi certificate iti. Rekenza iyi hatari. Kune vane kenza vari kona video. Ngavaudzainodzana takapuwa certificate rekenza nenyika. Iri kana kunze kwenyika rinoshanda risiri Zimbabwe chete. Rinoshanda kana kuUK kana kuSouth Africa ndoenda naro. Mamwe macertificates ayarapa anokwanisa kuturunoranga zvinhu zvese panzvimbo. Zvakawanda anozviziva hatari. Mamwe handisina kudisplay nazvino. Nditaura kuti aiwa maprofita akaita sevaya hatisi kuada muZimbabwe zvokutoti takada kushandisa zvebasa pamutemo chaipo tinomisa macheni because
aitobatsira vanhu asina futi matsamba acho kuti mavisi kutenderwa 18 February 2025 president amunanga gwana zvakataura kuti anobatsira neanotengesa maherbals neanozvarisa mbenya muguta kana n'anga kana muprofita anofanira kugara vaine mapepa kuitira munhu akanzi afira pabasa pavo kana kuitira zvinoitika uzike munzi uri muprofita weZimbabwe because vaprofita ndenganga vaita sei wenhema wawandisa. Saka ndiri kuti kwabatsirai vagarai mune macertificates enyu kuti muzike mwe nenyika unga uri wechechi ipi president ndozvakataura kuti unga uri wechechi ipi mutemo zvakugara uine bepa. Taurira mune Zimbabwe dara tirari kuti zvinhu zvaitira zvakanaka. Amai nyaya muri kuinzwa inanga anda zvakawanda tirazombataura. Right.